Kitidai, VP, Chamisa, VP, Muturi, Tinodai, Kitidai, Yes, Rapa. Ndatope zaspiti yangu. Ndikutoona tana president mucha president changirai. Ndikutoona nemu office days avaicha muZimbabwe icha. Maita basi. Pale kasonga ndakanzwa kumashingo. Polisi ngaende mumakamba achinomentena law and order. Kana vanhu vasati vaita jambanja, don't bring riot police for a mere rally quarter. Because there is no riot. Mapurisa anokuya kuzomentena peace and order. Mapurisa ishamwari dzedu. Asi ukaona makuti chero pese paitwa musangano isai riot, pese paitwa musangano isai uti hunokachidza marasika sehurumende. Yo scope yarasika ngaidzokere panzvimbo zvinhu zviite zvakanaka. Chisa baba chisa kukula.